pachikomo pakamira sei. Ngati pachikomo pana parents, pachikomo pana pastor, pana prophet, pachikomo pana shirikadzi nenherera. Bhaibheri rangu Mwari anoti ndi Mwari weshirikadzi nenherera. Unewo unombominista muupenyu hwavo vanoshaya. Pane chimwe chikomo koniriwo minamato yako nezvipo zvasvika. Pane paunorangarirawo nherera here neshirikadzi nevanotambudzika. Pamwe pacho hazvisi mubattlefield. Kuona kuti mastructures ezvikomo zvako. Pane vanhu vari kutaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwako. I've got friends vandakakurira kumazowo. Umwe angati so close to me. Ndakaita vow in my life. Pese patinoenda kunomuona kumba kwake. Ishamwari yangu taigara tese. I make sure shamwari yangu haasha hembe yekupfeka ndiri mupenyu. Chinja life yemunhu wanje 2021. Iyo pese paari munamato wake wakuti Mwari shamwari yangu yamakandipa tremo murangarire. Saka mukazodati hapana pazviite kana maoko akasimudzwa kuchikomo munozongoshama kuti tamuvharira patabuda taramba kuti apromotwe but zviri kungoita. Mari zavo dzeupenyu haabve mukuita kwako chete, anobva mukushumira Mwari mumapositions ezvikomo zvakasiyana. Mubvunzo wandiri kukusiyira wako mubereki akati aite prayer angakufungei. Chii chawakaita chakaita kuti baba vako vanzwa kunyemwerera kuti akabereka chii? Misodzi yaunochema pano paauta ndoyada yakuzokupindura kuti Mwari hasi kurisponda kumisodzi. Mwari anoona zvaunoita. Unoita mubereki anoitiswa maricho ekushandisirwa shuga nevamwe vana vanochengeta vabereki vavo, votengera vabereki vako shuga, vakonzi samurai line racing tikupei shuga, iwe uripo so ende une chigaro futi kuchechi. Orono chimwe hazvine munamato zvoda shuga. Ndokumbira simuke tinamati tafura manheru ano, agadzira tafura manheru ano, vasingade vachida tiri pano nekuda kwenyasha dzake. Haleluya, haleluya. Manheru ano ndinotenda kuti wagadzirira manheru ano. Ndakutenda muranda waMwari waakazodza panguva ino. Haleluya. Panguva ino yedu, this generation of ours, we want to thank God because Mwari unomutsa vanhu. Haleluya. Akatiisira evangelist pakati pedu, werudzi rwedu, welanguage yedu. Ndakutenda baba Paringa vari pakati pedu kuvagamuchira manheru ano. Vatitora nzvimbo ino, ngativaombererei, ngativagamuchirei muzita raJesu, muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Thank you, Lord. Ndinotenda Mwari zvikuru tiwane pekugara. Thank you so much. Regai mukwazi chechi mavirana muzita raJesu. Amen. Mwari kufara. Amen. Mwari ni Mwari wakanaka. Regai ndiremekedze mutungamiriri wese, the board of elders, vafundisi vese vari pakati pedu. Zvikuru sei nditende nekuda kwehama yangu. Tine hama dzandauya nadzo, Prophet Evidence Chari namai. Mwari vakutirei nyasha zvikuru. Maybe mungasumuke chechi ikuzive. He is a brother. Tinotenda zvikuru Mwari vakutirei nyasha namama Chari. God bless you. Tinotenda zvikuru. Jada ndishumire manheru ano from the book of Exodus, from the book of Exodus 17 from verse 8. Exodus 17 from verse 8. Tishaverenga kuna Exodus chapter number 17 kubva pavhesi ya 8. VaIsraeri vanokunda vaAmereki soro shoko. Zvino vaAmereki
wakauya kuzorwa navaIsraeri paRefidhimu. Mozisi akati kuna Joshua, utitsaurire varume ugondorwa naAmereki mangwana. Ini ndichamira pamusoro pechikomo, ndakabata tsvimbo yaMwari muruoko rwangu. Joshua akaita sezvaakanga audzwa naMozisi, akandorwa naAmereki. Mozisi naAroni naHuri vakakwira pamusoro pechikomo. Zvino vakati, kana Mozisi achisimudza ruoko rwake, vaIsraeri vokunda. Kana oregera ruoko rwake pasi, Amereki vokunda. Asi maoko aMozisi akazoneta. Zvino vakatora ibwe vakariisa pasi pake, vakagara pamusoro pake. Aroni naHuri vakatsigira maoko ake, mumwe kuno rumwe rutivi nomumwe kuno rumwe rutivi. Maoko ake akava nesimba kusvikira pakuvira kwezuva. Joshua akakunda Amereki navanhu vake neminondo inopinza. Thank you so much. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, and correct us in Jesus' mighty name. Amen. Yandaverenga ndehondo inosanganikwa nevana veIsraeri pavari kubuda muEgypt. MuEgypt vakarwirwa naMwari. Tonganya Egypt toiziva. Panonzi, when I see the blood I will pass over. So Mwari wakaita munana akabuditsa vanhu pauranda kuna Faro muEgypt. But vachangobuda vasvika pane nzvimbo inonzi Rephidim muwilderness. Vane hondo yavasangana nayo. Havasiriwo vatadzira vaAmaleki. But Bible rinoti pavakasvika paRephidim, Amalek came to fight against Israel. Zvoreva kuti pane zvimwe zvokuti hakusi kuda kwako, kutadza kwako kana kugona kwako, but kune dzimwe hondo dzinorwiwa muupenyu. Hausiri wakazvitanga, hausiri wakadenha munhu, but kune hondo dzakangokumirirawo. Ende vanhu ava vaburitswa naMwari kuti vaende kwavanofanirwa kuenda vasati vasvika. They are just out of Egypt. When the wilderness is a passing phase, kwavari kuenda destination yavo iCanaan. So vari kuenda kundotora Canaan. But vasati vasvika kuCanaan zvavakapiwa naMwari, there was a battle along the path muri mudesert place. Havana kubuda Egypt kuti vatore gwenga, but pavangobuda muEgypt kune mweya inonzwa kuti havafanirwa kuenda kwavari kuenda. Muupenyu pane paunorwiswa nokuti une zvawaita, nepaunorwiswa nokuti mweya yetsvina inoziva kwauri kuenda. Saka dzimwe nguva unogona kunetseka kuti vanondivengerei, uri kuvengerwa kwauri kuenda kwete kuti wasvika. Hausi kuvengerwa kuti une mari, uri kuvengerwa kuti une potential yekuzoita mari. Kuri kuendwa kuCanaan havasati vatombosvika kana halfway yejourney, but kune rudzi rwangonzwa kuti aiwa vanhu vatinofanirwa kuvarwisa. Saka kurwiswa dzimwe nguva kune chekuita nekuti mweya yetsvina inenge inoziva kwauri kuenda kudarika iwe uri kuenda ikoko. Saka iwe unotonetseka kuti but handina chandinacho vanondivenga, but handina kana kutombodzidza vanondivenga, handina kana hama but vanongonzwa kundivenga, ndoshaya kuti vanondivengerei. Chaunoshaya ichocho ndo chandiri kukuudza. Une potential yekuita zvinhu zvihombe. Mweya inotoziva kuti uyu akaregedzwa achifamba anosvika, uyu akaregedzwa achiita zvaari kuita zvipande zvinobuda muupenyu hwake. So kune madhimoni ari kurepresentwa nerudzi runonzi maAmalekite, nokuti munorwiswa kwete nokuti masvika, but nokuti masimuka, matanga rwedu. So there was a strategy yarongwa zvino. Moses ndokubva ataura nevamwe vese, ndokubva ati kuna Joshua, sarudza varume vanondorwa nemaAmalekites. Choose. Hapana kungodzi vanhu ngavarwe, varwi vakasarudzwa. Yet vanhu ava ifirst time yavo to fight against any people. Vabuda muEgypt as slaves. Hapana kana experience yekuti ava vanogona kurwa, but pari kunzi sarudza. Kuti paisarudzwa by revelation, not by experience. Kureva kuti zvaingotariswa munhu zvotoonekwa kunzi uyu tinokunda naye tinorwa, uyu tinokunda naye ava vakunda dzokaikomba. Pari kunzi sarudza. Hapasi kusarudzwa masoja, pari kusarudzwa vakafita kurwa.
Zvora kuti munyika imwe zvinotoonekwa muntu yana kwaneno. Usina chawati waita. Pane zvinogona kuonekwa kuti tikashanda naye pane kwatosvika. Pari kundisarudza vanhu hapasi kushanda experience nokuti ndo first time yawo kurwa. Saka Joshua ari kusarudza by revelation, not by experience, nokuti hapana experience. So kune vakatosarudzwa vakasiyiwa, vamwe vakatorwa vakanzi ava ndo vatinorwa navo. Iye Moses ndokubva azviburitsa mubattlefield, ndokuenda pane chimwe chikomo. Aripo ndopa aisumudza ruoko rwake. Nyaya ndeyekuti kuri kusumudzwa ruoko uku haasi kusumudza against enemy. Ari kusumudza ruoko rwake rwakabata chimbo towards the heavens. Haasi kudhila ne-enemy pachikomo. But ikoko ndokunodetermine ma-results ezviri kuitwa naJoshua pasi. Ufunge life yakatodaro kuti havasi vega vanoshanda nesimba vanobudirira, vamwe vanotokundikana vachishanda nesimba. Nekuda kwekuti battle strategy yavo ndeyekuti nyangwe iye ane effort saJoshua paground, kuna ane final say pane imwe position. Saka uchiona hivi usina kuprofitwa kana kudzingwa demon unotozviziva kuti pane akundiruzisa. Because wewe uri munhu anoita work so hard, anoshingirira anoita zvinhu muupenyu, but unoshandisika nemaresults acho manje. Kana iri mari unototambira yakanaka, but hauna chakanaka muupenyu. Wega unofanirwa kudiwa kuti pane akundiruzisa. Ndakambotara nemwe murume achiti andina matire ifundise nyaya yangu yedoro iyi, yandinetsa nyaya yangu yedoro. Ndakatozodiscover kuti nyangwe akaita choice yekuti ndiye akasarudza kumwa doro, but manwiro akumudza kuti ndiye vandu kumwa nawo. Mozisi rake idiki but unonzi wacho ndinodonedza crate kuti yega kutonyumwa kuti kumwa takawanda. Because inini chaindika roma 2 course dumbu rakaidiki, but ona kudonedza crate anofanira kunyumwa kuti pane rimwe timu rokumwa nawo. Ndakati nyangwe vanhu vakagarisana marriage 20-30 years, mumwe musi mumwe akagumuka anogona kuudza mumwe wake kuti haundizive. Nekuti chiri kuti haundizive chatosvika izvezvi ende chinonova. Ichi chaikuda pesa apa ndechimwechi, but ukanzwa achiti haundizive mushe pane zvasvika. Kana iwe nemaroverwo wacho unotonzwa kuti panapa asi murume wangu ari kumeroa. Ndakaona vanhu vakawanda nhasi. That's why I love and respect Job. Job turnaround yakauya mwana akamwanira nyasha. Chinhu wanu chaasina kuita hana kudivorce. Yet the room yedivorce was so high. Imagine hadzimai vako mumba warwara zvinhu zvaoma, wouya kwauri nerequest yekuti tukai Mwari mufe. Anofanirwa kumira newe munhamo yari kuuya achititsano mukatorova pasi zvinoita naye. Ende chandotoziva hakuna mukadzi anosvukira kuvashirikadzi. Zvakuti pana mai Jobho nyangwe isingaprofiti pana umwe tsano wanga vavo. Kungodangogara hako wakangosvirwa nemurume kungozviba hakuna zvakadaro. But Job turnaround yake haana kudivorce. Kuna kuti anga ari mature spiritually. Akaziva kuti iyi message yako nditukai Mwari mufe havasi madhama. Osamukadzidzana ukakura mukurarama muupenyu, unogona kugadzira imba yako wega. Nokuti pane musi waunotuka paunofanira kutonzwa kuti handisi kutuka nemumwe wangu. Tete vake vauya ende vanotoda kuti munhu abve pamba pamba. So Mose wabuda mubattlefield, but ma-results kwaari kubva manje haasi kubva kuna Joshua nemfumo. Nyangwe Joshua akava ne-fighting skill, akava nekugona. Bhaibheri rangu riri kuti Moses kana akasimudza tsvimbo towards the Lord, Israel yaikunda, but akaneta maAmalekites aikunda. Chimwe chandabata ndechekuti aikontrola futi ma-results ye-enemy ndiMoses. Iye kuti varoi vanyanya ndainzwa, but wo wakanyanya unoroika. Because anokontrola kuroiwa nekusaroiwa ndiwe futi.
Mose ari pachikomo ndiye anoti kana adzikisa ruoko, he empowers the enemy. Kana akasimudza ruoko, Joshua neIsrael vanokunda. Saka zviri kuitwa neenemy against you zvinenge zvine chekuita newe. I'll give you an example. Kati unozareti vakomana so vakaona musikana vane zvavanodiscuss, kamukaribo mumwe anobvanzi enda. But pane pavanoti vakatarisa munhu zvaari, nyangwe vese vachida vasikana nekutya chete nekungokwana zvaari zvacho, unonzwa kuti sister yatowanzvadza hakuche. But ukauya uri musikana akangodaro unonzwa kuti wangu wadii, watowavo kugara, ukanzwa kuti wangu watoparifaya mukategori ravo, kureva kuti zvauri itori law of attraction, zvinouya pauri zvine chekuita nezvauri. Ukanzwa vatoti wangu zvaengwa vatoudzana kuti mumwe wedu asi vakati sister anonoza right pane kastandard karipo. Joshua ari mubattlefield vari kurwa, skills dziri kuitwa dzese dzehondo, but hanzi kune maresults manje amusimo Mose. Yet Moses wacho manje haasi kuita anything against the enemy. And I'll raise my hand towards heaven. I'll raise the rod of the Lord. Kureva kuti ipicture yemunhu ari kushumira Mwari kuti akontrole maresults ezvaanoita muupenyu. Nhamo iripo ndeyekudaro kuti kuchikomo kunyika yemweya kana kwakaneta kana kunongashanda nesimba zvakadii, maresults haabve pane zviri kuitwa pano, anobva kuti kuchikomo kwakamira sei. So ndinofara kuti nyangwe Moses akaneta ane varume vaakaenda navo, varume vaiva newisdom, vaiva nerespect. Why Moses paakaneta havana kuruka mugomo neinformation yechokwadi, but yavasikafanira kuudza vanhu yekuti kudii vaigona kunoudza vanhu muzasi megomo kuti kuurayiwa kwezo mafundisi toitwa kaneta pamusoro. Why? Because by experience vaitaura kuti mudhara akadzikisa vanhu vari kuchema vari kufa. Saka nekuda kuti vatore opposition vaigona kuruka mugomo, unoudza Joshua kuti mukangotsvagawo ari nani asinganetisi zvinoita Mose munokunda. But vakomana nyangwe Moses aneta havana kumbopindwa nepfungwa kuti toda kumbomubvutirawo chimuti ichochi tinochimhanya chichimusumudzawo. Vakaandastenda kuti chipo unogona kutora, but grace neoffice. Saka utoda kuti tine vanhu vanobvuta zvinhu but havabvute nyasha dzekuita zvinhu. Pamazuva Noah akawanirwa favor isiareka ndiNoah. Bible wrote Noah found favor in the sight of the Lord. Dai pakaita vanhu vakakopa measurements nematerial ovakachawo chiareka paside with the right measurements, right material, they were going to sink. Chaivanyudza ndechekuti chakawanirwa favor isiaki ndiNoah. So which means you cannot copy grace. You submit to grace for things to work. Unogona kutedzera zvese. Ndakaona vanhu kugwara vechivenda zvakawanda mutown. Vanhu vanonge vachitengesa same products. Mumwe achiita Mwari, mumwe asingaite. Same price, same product. Saka mumwe anobva funzwa ndokuda kuyani zvaanobata-bata. Gamba zvinoitika ndezvekuti vanhu vanobva palevel yekuti madomasi ari kuita dhora. Osvika pane ane domasi rake anotaurika naye sei, anofarawo sei. Kuti madomasi anotenderwa kunyemwerera kwako. Hatibike kunyemwerera kana tiri kumbo, tinobika domasi, but raakutengerwa zino kwete domasi. Iwe unongori kuindu kuti padhora ipapa ndipo anoora. Munhu ane influence pazvinhu zvaanoita. Inadi kuti mungu anofunga zvinhu zvikachipa ndokuti zvinyatsofamba. Ndikadiscover kuti kune mashopu anodhura ende haasi kuvhara. Kune vakasarudza kuenda kunodhura iko nekuda kwekuti vakazoongorora kuti kumwe kuchipa kunodhura. Kune vaakurespekta chinonzi quality.
Zvekuti vakatoona kuti ichi nyangwe chikachipa ichi chinodhura ichi. So Joshua ari mubattlefield vari kurwa ari kushamisika nemari dzavo dzari kuitika. But kuno kuchikomo kune nyaya dziriko. Mozisi anoneta. Anonzi munhu waMwari. Ndoda kuti ndikuise in 2 dimensions. Panoti munhu waMwari. There's the human part, it's common to everybody. Anoneta. Unogona kuti hagone ndoda kuitawo, but nokuti uri munhu unoneta. Kana Aronda akabvuta tsvimbo aineta. Saka pakatumwa kunzi chienda nevamwe vanomutsigira ruoko rwako. Bible ndokubva rati ndokubva vabatirana mumwe kuright mumwe kuleft, ndokubva vasimudza ruoko rwaMozisi. Ruoko rwemunhu akaneta ndori kurecognizwa nedenga kudarika nevanhu vakasimba. Mozisi akaneta, but is chosen by the Lord to lead. So vakomana vane respect yavainayo kuti mudhara enda aneta tichiri boys, but nyasha dzaMwari dzakadirwa pane mudhara wedu. Saka chaakudiwa pano ndechekumira naMozisi, kwete kumira against Moses. Akaneta kudaro ane nyasha dzaainadzo. Taakuda kusumudza ruoko rwaMozisi. So vakomana vakabatira mumwe kuright mumwe kuleft ndokubva vasumudza ruoko rwake. Ane anointing, ane grace dzekuti vanhu vakunde aneta. Vasina grace vane power yekuti vasumudze ruoko. So vane power yekumusumudza, but havana grace dzemaresults. So ruoko rwaMozisi rwasumudza hanzi ndokubva vatsvaka dombo rekuti agarire, which means vari kutomupa pekugara. Iye ari munhu akaneta neta, akapiwa pekugarira ndiMozisi. Hama dzangu, chinhu chinonzi kuremekedza chine umwari. Unoziva kuti muBible hapana paunonzwa Mwari achizviintrodusa achingoti I'm of God nekuti unonzwa kuti ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobo. Mwari aisvika pakuzviintrodusa achitaura mazita evanhu kwete engirosi. Mwari akasvika pakutoti kana muchida kutondiziva ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobo. Hapana paunonzwa Abrahama achindiri Abrahamu waMwari. Mwari ndiye anodada nekuva Mwari waAbrahama, kwete Abrahamu kuti ndiri Abrahamu waMwari, but Mwari anobva ndiri Mwari waAbrahama. Wachitarisa rekodi yaAbrahama yacho otori pamwe pacho aiti nyepei, but ndara haana basa nazvo, anongozviignora. Anongoti ndiri Mwari waAbrahama. Iwo akabatira kuti but akambonyepa, so apinda kuKenani, apinda kuIjipiti, pane paakanyepa. Mwari achingoti asi ndiri Mwari waAbrahama. Unoziva here kuti kuremekedza muzvinhu zvaMwari kunotoda munhu ane muono uri spiritual more than zvinhu zviri carnal. Pane zvaunogona kuona Mwari zvaanoita overlook. Ichokwadi kuti Mwari vakataurira vaIsraeri kuti don't intermarry with other tribes, musaora mamwe marudzi. Mozisi ndokubva ada mukadzi wePitopia. Sisi Miriam vakazara nebhuku nekufunda, ndokubva vavhura vakati bamini makasarudzwa naMwari but shoko hamuna. Apa panoti kudiya, do not intermarry with other tribes. Miriam ari correct, atsura Mozisi ari wrong. Mwari ndokuburuka mushongo yegore ndokuti Miriam uyakuno kwete Mozisi uyakuno. Kuda kuti pamwe pacho Mwari akatonge nyaya vanotonga munhu. Nyaya iri pachena, but Mwari vari kuti sei moyo wako nehana yako isina kurova uchitaura nemuranda wangu Mozisi. Iye atadza kudaro, Mwari vari kuti matyira ndovanongoda kutsvaga chete pauri zvakuti uri correct, but inda wakutongesa level remunhu. Kuda kuti apa ndisi kutonga nyaya, ndiri kutonga kwako kuti uri correct, but inda usingatyi. Mozisi akadiwa naMwari kusvika palevel inondishamisa yekuti even paakafa God came down. Ndo verse 1 Mwari pakaenda kunamu. Mwari anaenda kunamu. Aisha, Mozisi haana kuvigwa nevanhu. Bible inoti till today hakuna anoziva pakavigwa Mozisi. Why God came down and buried Moses. Imagine dai ngirozi dzaibvunza nokudenga kuti mudhara ari kuponza aenda kunamu. Sasitatu indiri wendi so.
Mwari kwakutoburuka panyika kwakutenda kurufu. Unaona zvimwe zvese andakana basa remunhu uyo kunama uyendeka unoona kuti Mwari anoenda. God came down and buried Moses. Hama dzangu kune vanhu vakadiwa naMwari zvokuti unorwadziwa ukazvirega. Ufunge zvinhu zvaMwari ndopa zviri strange like that. Alright, imagine mbavha yakanzi naJesu tiri kuenda kudenga yakabira vanhu panyika. Uriwo wakabirwa unoona iri kudenga unenge uchati Mwari inyaya yemurume munoiziva mushero. Unoshata kudenga ratasuita. Nyaya yedenga inotoda kuti upractice chinonzi kingdom because mukingdom yaMwari munodiwa type yausingade. Mwari kwakuitira favor Rahabu chifeve. Jeriko yese vanhu kwakufa kuti varonese rimwe hure chete. Why vaitozva kuti ndikarega riripo nevanhu varipo harinoreke vanhu vane makuhwa kwakaurairwa vanhu hure rawatirwa favor. Imagine wotorora Rahabu. Vamwe vanotonoka bamuita timbotaura kana masvika munzvimbo munabvunza. But Mwari nobva waona munhu iye favor ndobva mudinona Jesu neunhu hwake hwese. Ndinoti kune vanhu vatisati taregerera vakaregererwa kudhara. Kune vanhu vatakatobudisa musystem but Mwari anovada zvake. Subject yanhasi regari pajama but ndoda kuti ndikuudze kuti kuchikomo kune mumwe mudhara ane nyasha haasi kuita anything neenemy. Osa Mose paakasarudzwa so he was not a good speaker but Mwari vaitoziva kuti paredisi apadi grammar apadi good English kana nechirungu chenyu munonyura paredisi pangodiwa mudhara nechimbo kakudaika mudhara ikako vanhu vayambuka. Osa kune vanhu vakadiwa naMwari zvo vakadirwa zvacho sometimes kwauri hazvina kana nebasa rese. Pamusoro pechikomo pane murume aripo haanei neenemi dzako but kana aneta ukamuignora ndiwo unokuvara. So nawe kunamata Mwari hatinamate vanhu but haugone kunamata Mwari zvisina vanhu mukati. Mira ndikupe level yerespect yakapiwa munhu naMwari. Mwari vachida kubatsira munhu he became man. Vakafanana nechine problem aiva neproblem atadza munhu Mwari kuti vabatsire munhu he became man. Vachida kuti nyika ipone vakatarisa panyika vakatsvaka mukadzi anonzi Maria ari munyika inotonzi yanga yaipa but Mwari ndobva vashanda nemunhu munyika yakaipa kuti vanhu vapere vabude mudambudziko. Pane pekuti solution inofanana neproblem. Vanhu vakamborumwa nenyoka murenje Mwari ndobva vati kuna Moses gadzira imwe. Vanhu varumwa ndivakati kuna Mose taura naMwari wako abvise nyoka. Osa kuti dzimwe solution dzatoda dzinopikisana nezvinodiwa naMwari. Vanhu vari murenje vari musango varumwa nenyoka voti kuna Mose taura naMwari wako abvise nyoka. Ari kumaraini kumumwe ndiani? Nyoka dzaenda kutauni here anasiziva vanhu hamuna nyoka dziende kupi. Mwari kwakuti kuna Moses gadzira nyoka uise padanda. Vanhu vairumwa nenyoka chakaita kuti vapone vaitarisa pane imwe nyoka. Ende vhangeri iro harina kuchipaka rekuti uri kutoru pane dziri kuruma dzichiuraya vanhu onzi ignore tarisa iri artificial. Dzaunofanirwa kutarisa nekungwarira ndo dziri kufamba. Onzi dziri kufamba siyana nadzo tarisa isingafambi. Kana uriwe zvako onzi wayapinda mugame dziri kutendera kuti siyana nazvo siyana nazvo tarisai apa. Dzimwe solution dzacho zvasina kuchipaka panext parumwe mumwe awira pasi dzimwe dzapinda nemutsoka mako imwe yamugame dziri kutendera kuti siyana nazvo tarisa uko chete. Unozoona kana patinokuvadzwa nevhangeri zvatinofanirwa kungwarira ndo zvatikunzisiya. Tarisa panyoka iri padanda. So nyoka iri padanda iri kubatsira vanhu vari kumwa nenyoka kuti varegere kufa. Chiri kuvakuwadza chakafanana nechinovaponesa. Saka uchiona dzimwe meti dzekudenga dziri very strange. Tine nhamo yese
unonzwa kunzi tubude maini chitipa shoma ya sana unonzwa kupezi sana uba usisi kunamata manje nena mwese onzi yangu waekupa anunya zonoti mufira mnamo yako shoma ya Sara unza kuno awa pachikomo pane mutara aripo ndiari kutetema ina mari zavo sari pasapa zvoreva kuti ukasava nekuziva nyaya dzepachikomo pasapa unokuwadza. Chikomo chandiri kuparidza the New Testament Church chikomo cheCalvary china Kristu Jesu kuda kuti nhau yaKristu ukasainzwisisa zvakanaka unopinda muhondo dzawakakunda kare ukatsvaga kukunda iyo yakapera kudhara. Zvandinodira David anga asingaende kuhondo kunokunda aitanga abvunza Mwari kuti ndinokunda here kuti ndiende kuti aitanga atsvaga mari dzawo sasati aenda mubattlefield kuti paaienda kuhondo anga asingaende kunokunda aienda kuhondo yaakakunda. Ukafighta from the position yokuti ndakakunda unenge une confidence but ukafighta uchiti pamwe ndinozokunda unenge une fear. So life yemunhu iri in two phases, the spiritual life and the physical life. Chinokontrola maresults ku physical life is the spiritual life. Spiritual life yako ndo yawakauya kuna Kristu kuno kunzi kuno kunogadzirwa maresults. Ramba uchishumaira Mwari wako nokuti ndambudziko rikazouya maresults habve mukungwana kana mukugona zvinobva pakuti wakamira sei muna Jehovha nokuti kana muzasoudza tsvimbo kuna Mwari ipicha yemunhu ane zvaanoitira Mwari wake asinganete kureva kuti zvaunoitira Mwari ndo zvinogadzira maresults mubattlefield yelife yako. Hatina manje kuti Mwari ngatibatsire tinonamata Mwari agara ari mubatsiri kureva kuti ukazviziva izvozvo iwe uchanyatsoshingira pakushumira Mwari kuti maresults pabattlefield ari positive ndokunge waramba wakamira muna Mwari wacho. So vazhinji vedu takabuda kuEgypt hatisati tapinda Canaan tine battle yatasangana nayo but hatina strategy yekuzvidivide out the spiritual side and the physical side. Ku physical side kunotofightwa Joshua anenge achitofighta but nyangwe achifighta ngaziwe kuti maresults ezvandinoita pano anogadzirwa kunyika imwe. Hama dzangu kwanga watenda church ukangova munhu just a church member usina kushumira Mwari nekuita zvinhu yaJehovha paunopinda mubattle maresults ako abve ikoko. I'll give you this example. Musikana akava nepamiri papa, let's say I'm this one, anonzi Rose. Anonzi vabereki vachibvunza ndai Rose ndope unaenda yani iyo ina Rose barono ndai Rose mbuya wina uda kuti iwo unaenda wati kuzviona but zvine vamwe vanhu zvikureva muupenyu hwako ispiritual pregnancy izvimwe zvinhu zvakaitwa nomunhu unoshereketa kumusha kwako wega unotoziva kuti munhu ari smart akangwara akarongeka but life yawakurarama pane zvimwe zvikomo zvakaendwa kureva kuti mwechi inoshandisa futi strategy iyoyo. Kana makeup ukaitwa kuno uku kune vakati musatore physical world you try so much but the spiritual side ukukana muzaka nita ukasagona kunomusudzira ruoko. Let me give you this picture. Mari ma challenges are that picture will not temporary. Akaunzwa na Mwari so that when they see you kushumira kwa hali bali kushumira kupenyu wao. Let me give you this statement. And if you remember Jesus love that lift you high, I lift you high, I know the song. I lift you high. Somebody challenge you. Men cannot lift you high. Iwe wishiwa kita lift high, iwe wishiwa. Kana pa unoimba kufuma unasochifunga
agere pachigaro chiri pahighest level. Iona kumubvisa futi mbaya kuendesa futi. That song, that statement, handisi kuti iri wrong. It's a revelation. Yekuti pese paunoda kuita sekungori kumusumudzira ndinoda kutosumuka. So noti kunamata ifevha yakaitirwa munhu naMwari, haisi fevha inoitirwa Mwari nemunhu. Ukaringa kukura Genesis zvakanaka kumavambo, Mwari vakatanga vasika zvinhu zvese ndokupedzisa nemunhu. That's a picture that God can do without man, but men cannot do without God. Vaisvika pakuzvirumbidza vega ufunge Mwari, vakapedza so what this is good, vakapedza ari mumwe wemazuva ano vaiti vakapedza vaiti icho chasika gomo, vakasiwa miti sovoti icho chasiudza miti, vaizvirumbidza vega. Kuti vanhu vakunamata angari Mwari asati akunamatwa nemunhu, saka ukaona akupa mukana wokuti ndinamadze wasimuka. Adamu paakatouya on scene, zvese zvazvaitwa kudhara. Ende chimwe Mwari vane chinhu chaanoundastanda. Imagine dai munhu akasikwa day 1 or day 2, zvimwe zvozosikwa munhu aripo, munhu anotaurisa. Waizonzwa mwa kuti gomwe dzatatonamata baba. Dai pasina gomwe takapinda 10 days. Tikati ishe tikuda Temple Mountain munyika yedu. Thank God takauya zviriko. Hakuna ane credit pazvinhu izvozvo. Nokuti Mwari vanoziva kuti munhu anoda kukwana-kwana. Maamalekaites vauya kuzorwa naJoshua naMoses. Moses chamupa kuenda pachikomo. Kuda kuti enemy yakatangirwa kare mastrategy naMwari. Chikomo chaitova close. Moses haana kuenda nedombo raakagarira pamusoro apo. Zvanzi Aroni naHari vakawana dombo pachikomo. Kuda chakatanga kuenda pachikomo haasi Mose. But Mwari vaiziva kuti nyaya dzako dzichada kugadziriswa pano, saka pano panotoda paina Jesu nokuti Jesu ndiye dombo. Saka Moses says law akaneta, law haigone kukupa victory, but when you rest on the word and that is Jesus, ukazorora maari wakaneta kudaro, ndopa uchaona kuti wakaneta iye ndiye simba rako. So kana dombo rakawanikwa kumusoro kuri akagarira, hatidi vanozoparidza rekunyepa muzasi megomo. Kuti baba takatsvaga dombo tikariwana pasi tikakwidza naro raririko. Mwari vaitoziva kuti pachaneta munhu panapa, ndokubva vaisa dombo rekuti agone kugarira, victory ikauya kuvana veIsraeri. So dzimwe nguva Joshua haasi kuziva, nokuti Joshua haasi pagomo, Joshua ari muzasi megomo. Saka zvaitika pagomo apa haana idea. Vanhu vazhinji vasina idea yezvakaitwa naKristu pachikomo vanotaura human effort. Kuti baba maamalekaites akanda pfumo ndakaenda nemusaidhi kudai, mapfumo achidarika kuti chibaya. Osakuna vanhu vanotaura kungwara. Kuti baba kuzoona tasvika stage yatasvika izvi, tine zvatakagona, tine zvatakamiramira. Yarekana pane nguva yekuti vamwe soka navawanirwa nyasha dzavo, varorwa zvavo vakunzi mbopaiwo speech, vanokudza nezvaasina kuita. Kuti baba kana kuri kugeza tinogeza. Usati kune kuita roba tipe foto rekudhara toro. Nyanzonga kutaura haisiriyo. Zvoda kurongeka zveupenyu kuti usvike stage wasvikapo. Joshua hauna idea. Pagoma padai muri vamwe naJoshua mambomira kutaura kugona kwenyu nemaskiri ese ebasa. Muti kuna Mwari waMozisi akatipa muranda wake wakatirwira kubva papfumo remuvengi, nekuda kwokuti ari kusumudza tsvimbo kwete pfumo. Ipapo ndo pane imwe mystery. Victory haibve papfumo, iri kubva patsvimbo. But chinonyanya kushanda muhondo, chinonyanya kubaya nekuuraya
ipfumo, but ipfumo ranyimwa maresults. Maresults anobva pachimbo. Saka tinoona kune vanhu vanenge chimbo iwe unenge pfumo. Wofungidzira kuti kubaya nekugona kwako nyamba uchatozoona kuti aiwa harisi pfumo wako uri chimbo. Nokuti chimbo ikashayika pfumo harikupe maresults. Human skill ne human effort zviriko ende zvakanaka kuti uve nazvo, but pane nyaya pachikomo. Pachikomo pari kuitwei? I'll raise my hand towards heaven. I'll raise the rod of the Lord. Kuti picture yemunhu ari kushumira Mwari wake. Level rekushumira kwako ndo rinodetermine maresults on the ground. Rekaimbatsana ngure musha kana achiti kushumira. Ndiko kwandaitaura nezvino ndikati Matthew 6:6 inonditaridza kuti maresults eprayer haasi muprayer. Ndotsanangura maresults eprayer haasi muprayer. Matthew 6:6 inoti kana maakunamata pindai pakavanda muvhare dhora. Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. Iwe uchitaura haanzwi. Handine Bhaibheri vhura one rakanzi Mwari anoona kwete anonzwa. Iteaching yekutaura yobveranzi hey kana wakutaura kudaro iye anoona zvaunoita okuropafadza. So blessing iri connected to action, not to tears. Anoona. And I love to download my examples. Mukomana kuti musana tokuroora ndokuroora. Even achitoda kuroora vanogona kuramba. Mukomana akadzoka after 2 years anosvika musikana akatokuroora. Kuti iwe ndo zvandaitaura ndobatoziva kuti ndakuramba kuroorwa ndairamba chaitaura. Ngozi pawaitaura ndaiona. Unyazona kuroorwa ndoda kuenda pandonyura. Unyazozviona wega dzimba todzira panzana tombomira. The God who sees what you do. Kwete Mwari anoona zvaunoitwa. Zvaunoitwa nevana zvakana nebasa rese. Mwari vone vanhu zvavari kundiita vanotozvionawo. But vanoda kuona zvaunoita kuti vakupe blessing. Saka mufundisi muri kuti Mwari hanzwe minamato ene. Mwari anonzwa munamato. Saka munamato uri good namata akunzwe. But munamato unongoita kuti Mwari akunzwe. Chinoita kuti akukomborere handi zvawanzwa zvaona. Kana zvokutamba unofira muprayer ndauti uchibate musheshe. Mwari chokwadi anonzwa minamato. Saka prayer you pray for God to hear, but you do for God to bless. Matthew 6:6. Ukauya ukanamata kuti Mwari ndiwanire nyasha munoshamisa zviratidzei vanenge vachakukwenya nounoshamisa haunzwe. Ndinoropafadza zvaunoita. Indakanzwa vhesi yaakutaura manje kuti those who plant in tears, those who vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Kuna kuti even munguva yekuchema kudyara kuri valid. Riri stubborn Bible ufunge rinoparidzwa kuAmerica rinoparidzwa futi kwepwezi ndori mukuletu baba kuAmerica rikati giving New York giving kuletu nezvona tinokuwara. Pachikomo pari kushumirwa Mwari. I'll raise my hand to the Lord. What you do for the Lord determines the result mu battlefield nema enemies. So imbomira kuita effort yakanyanya pasa. Shaka kunamata Mwari. Shaka kuremekeza Mwari. Shaka kushumira Mwari. Kana uzubata on the ground unotoziva kuti kuchikomo kuri right. Prophet Elisha, a true prophet of God, akanyima munhu total victory. Mambo Joash larwara, Elisha akaenda kumba. Mambo achichema kuti muprofita arwara zvanzi hainetsi baba. Even mukurwara ndinogona kupa a prophetic word re victory mu future even ndafa. Vurai window mukande munondo wa Jehovah. Akanda nokwanditora pfumo chibaya pasi. Ndokubva abaya 6 times. Ndokubva anzi wamirire. And the problem manje ya prophet avatauri kuti baya kangani. Vati baya. Iwo kana wamira unzi wamirire.
kuda kuti vaida kuti ndikakuti baya ini ndichakuti chiregera but iwe une pfungwa yemunzwa kuti zvaita kwete kuti Mwari vanzwa kuti zvaita saka tiona unomboita hako but unomira haumiswa unomira wega chapa mambo kumira ari kubaya pasi hondo dzaachanyorwa achashandisa mapfumo saka ari kuti ndikabayawo 6 ndikasiya 20 tozoshandisa ari right ari 20 yeti iwaye ari kuita blunt ndoane maresults kwete ari sharp iwaye ari kubaisa pasa uri kutobaya enemy but andakadiscover kuti pfumo riri kubaya is like the word of God is like a double-edged sword kuda kuti ishoko raMwari riri kubaya nyika which is flesh munhu if saka paari kubaya zvokunzi shoko raunotendera kukubaya ndora unotendera kukupa maresults ukabaya anonzwa ukaparidza indaiparidza parengi street kwadzano parengi ukangoparidza kuti bavha dzipinde denga kuba kwakaipa unonzwa munhu achiti vataurire vatokubira muzimba umo zvipfeva zvipinde wisho waMwari vanotipa zvirwere vaudze ukazoti nevanodhakwa kuti wakaendapo iro unonzwa hachada kuti ribaye pane raanotendera pane raanonzwa kuti uchaparidzi manje kune mapfumo aunotendera kuti nhaabaye rekuti rikarohwa raunoti powerful riri harisi rako riri rangocherunzwa tetauya kuchechi but naakudzidzisa iro unoti ipapo powerful tetibaya pasaiti rikanyazoti mneiya mako dzvu zoti angavaroova but pane kakurasika kainotikasa pachikomo pakamira sei ari pachikomo ndiwe uri kudzerera maresults eupenyu hwako pachikomo pauri is in the house of the Lord what you are doing towards the things of God what you are doing towards the kingdom of God imbomira kuchema apply the principles of the kingdom nokuti zvaunoita izvozvo zvine zvazvinodenya Matthew 15 kuna mai vakauya mwana wangu anetswa nemweya china ishe ndibatsireiwo Jesu ndobati andingatori chingwa chevana ndichipakumbwa ndobva ati hongu ishe ndobva awirirana nazvo anoti manje ndirimbwere nedambudziko rese randinaro ere akati hongu ishe kumbwa ikoko tatokwana chandinoziva ndechekuti imbwa inozodya zvinodonha pasi petafura kunoti ndaakudyira muarea iyoyo chandiri kuda nyini chingwa kwete zvokunzi uri munhu uri imbwa urichi ndikangodyawo ndatopinda. I've discovered one thing in life. Tine vanhu vanovavarira kuda kuenda patafura but vari design kungodya zviri pasi petafura. Advantage yekudya uri pasi petafura Psalms inobva yati anogadzika tafura pamberi pavadzivisi vadzivisi vanotarisa zviri patafura kwete pasi unogadzika tafura pamberi pavadzivisi saka kuti vadzivisi vasadhile newe enda pasi petafura chingwa chine tsika yekuenda kunemwe chingwa chine tsika yekuti chinongotsvedza kune vadzivisi hakuna anodzivisa pasi petafura but vadzivisa vanotaimira zvagadzikwa patafura but kuva pasi petafura ipicture yehumility yekuzvideredza problem yako you are looking for bread you are no longer looking for the right table. Mulife kune vanhu vakabudirira kwete nekuti vakadzidza ikodzidza kwakanaka chakaita kuti vabudirire pane vanhu vavakadzidza nawo unoziva kudzidza neumwe munhu kunopa kubudirira tine vanhu vasumuka muupenyu nokuti vakadzidza nevamwe vanhu vakavasimudzira saka vamwe vanoenda kuchikoro kuti vadzidze vabudirire vamwe vanoenda ikoko kunodzidza nevanhu vachaita kuti vabudirire pasi petafura ndopa nenyaya but haupafarire why because haumire kana uri pasi petafura unozvipeta uenda pasi papa onzwa chingwa chaakutevera ikoko but zvimwe zvinhu mulife zviri designed kukutsvaga kana waenda muright position. Ask Zakeyo. Zakeyo aitodawo kuona Jesu haana kumuona akaonekwa chaedza kutsvaga chakazomutsvaga why akabva mucompetition akatozvati kana ndikatonamata kana ndikahedha pasi kana ndikaona ndiri mupfupi hazvichinje pano paita varefu ndokuzvibvisa pane varefu
ndokumhanya kunokwira muti wemuonde ende anatomoshedzera kuna Jesu kuti shende kubhuloka apa ndikuonewo pamberi apa anabhuka akangobva mumani ndokubva amhanya muti muonde ndokubva apinda imomo Jesu ndokubva atoenda pamuonde pasho autoubati zvaakabata murume uyu abva pavanhu ndokumhanya kumuti wemuonde ndokunokwira muti wemuonde ndokuziva kuti Adhamu atadzira Mwari akatora mashizha emuonde ndokupfeka Mwari ndobva vakauya vachitsvaga munhu kureva kuti kuona ukada kutsvagwa naMwari zuva pekuenda nokuti mumaonde umu mukazvivharavhara so mutadzi kana achidiwa naMwari Mwari vauya kuzotsvaga mutadzi vanozva kuti anowanzoenda kunozvivhara nemashizha emuonde saka Zakeyo ane revelation yekuti chandiri kutsvaga chinogona kunditsvaga ndikaziva pekuenda itsika yaMwari yekutsvaga mutadzi ende mutadzi tsika yake yekuti akafara mashizha emuonde anotsvagwa saka Jesu wakasvika pamuonde ndokubva ati Zakeyo buruka chinzwa surprise tiende kumba kwako anofanira kukoka munhu kumba ndiani muridzi wemba irakumenzi ndofanana kuti Jesu ana hunhu ane umwari ndozipa hunhu chaipo chaipo unokokwa nevaridzi vemba but paumwari nokuti ndiye ane authority anokoka muridzi wemba kumba kwemunhu wacho uruka tiende kumba ini Zakeyo haasi kuda zvekumba ari kuda kungoona uzvibita vamwe saka munomukokerei kuenda kumba muti waakakwira ndozvaunoreva maonde unoaziva ane masvosve mukati akatsvukira kunze saka kana kuri kunze Zakeyo anoda kuona Jesu but kana tapinda mumba make akaora necorruption anozvisikadiwe naJesu saka muti waakakwira ndozvaano saka Jesu azvati nyaya haisi panze mukati saka ande kumba tikapinda mukati masvosve anotobuda chete nokuti kana tiri unozvati paunoita prayer unoexposa dzimwe nyaya kuna Mwari paunoti Mwari ndipewo mari zhinji vanhu vakambovhara wabata shoma vanomira pamberi paJehovha kuti kana unoziva mushe masvosve ari kumba panze apo unenge wakatsvukira but tikandopinda mukati saka uchaona kuti tichipanza kuda iso nadzimai anoda kusungwa achiti powerful asi kana taakumba anoshedza kuti murume apona unoziva kuti masvosve ari kumba ana maimfundisi vane basa kwete vishana ka ndotimu rakasimba ndosaka kuti icalling changu maimfundisi ozi vachishumira vachideclare so chechi ichisunga so vane vachikoti asi Mwari dai mamuwanira nyasha munhu kungawo kuti nyene yanzeru notsamwa so kuenda maJesu kumba kwaZakeyo hausi kuendera chikafu muti wawakwira unotaura zvaari pachikomo pakamira sei kurwa urukurwa ndiri kuzviona you are signing a lot on the ground kubasa unotobata nguva unozati kana mweya ichina kuchikomo kusamira zvakanaka even kuita zvakanaka kunovengesa there's a guy wataimboshanda naye kuindustry ainonoka stere akavengwa namanager ndokubva aiprova akatanga kukasika wiki raakakasika pabasa pakabiwa kanzi atanga kusvika ngezaspek saka mwato azorora even ukakasika ukapfeka zvinenge zvineka kuchina so chinenge chimbuya chidinyatopfeka mushi ukachena mvyanzenzo unonoti satani wacho haadi kuti uchene anokuvengesa usina kuchena ukachena unoita suspect kune zvaakutsvaga akusi kupfeka ukaKristu kune zvaakutsvaga pachikomo pakasamira zvakanaka kugona kwako hakusi kugona unyanzvi hwako hwese pane munhu ane mweya wekutoti akatsvaga basa ariwani kwete nokuti haana kufunda haana kudzidza anoti nekambani hatikwanise kukubhadhara unoita kuvhara karemekedzwa we can't pay you so uri kurishayira kufunda vamwe dai wafunda waona basa kufunda kwacho kunotozvishaisa futi uzakambani yakuti mutemo wenyika manje mari yatinozokupa panapa haiiti
saka unongori rova kamba ndotona tunosungwa nekuda kwako kuti wega unyumoti pana Satani unonzwa unga aiwa qualified pane mweya uripo usari Bheka nhumbu yarwadza akabvunza Mwari nokuti akaziva kuti haisi labor pain inyaya ida kuinterpret saka pane panotora advantage yekuti une nhumbu obvunza kuti labor pain iri pain to kill you tando mamirire zvinhu hongu mamirire zvinhu tinoaziva but zvako izvi zvakanyanya aboza komana vacho hasi kuroora satata unobona mota dzine zvibaruni zvichitendera mutauro unofunge sanasa kunyepiri kumazuva ano komana hasi kuroora havasi kuroora iwewe enda pakampani panenge pakatonyorwa kuti no job dongorera mu no job mune vanhu vari pajob vati vari kuwedza kuti rako hapana asi vanhu vari pabasa. That's why I was telling people wakakuti zviri sei usati zvakaoma hausi ambasada kuti miririre iti ndakaome enda mugusha ukangoona mune mazondo mombe yacho yanga iriko this week not last year kune vatakura mombe vakakusina tsoka ukonono ukangoona muine nzondora huku yacho yanga iriko kwete last year nezuro kune vakusira tsoka ndinogona kuti zvakaoma hazvina wakaomerwa Mwari atiwanira favor tagona kuenda pachikomo munhu ngaagone kuenda pachikomo chikomo chako ndomabva enda pachikomo uti Mwari muupenyu hwangu nokuzwa kune vanhu vakataura mashoko anda kurivhiswa neavo uchataurawo vakati zvako hazviite vanga vane platform yavakatsika spiritual negative world enda pamabvi uti zvangu naJesu usade kuenda mubattlefield usina kuenda pachikomo ukakune mari zautso ari mugetsimani Jesu akati baba kana zvichibvira nditenderei zvatopera zvokuti vanozoti Bharabhasi Jesu hazvishande kuchikomo kwakagadzirwa maresults life yemunhu ari munhu ngaive in two dimensions. You must work hard on the ground, you must also work hard spiritually on the mountain. Pachikomo chaJehovha minda yaMwari, pachikomo chaJehovha upenyu hwako naMwari wako uri kuitei kuna Mwari. Mwari waunoda kuti akuitire zvinhu anotoda futi kuitirwa zvinhu. Mwari makaranga naJoseph nyika yakatorwa akandoita mambo akatanga aita garden boy but haana kuramba kunamata Mwari. Akati namai Potifa uya pano akatiza iwe mai Potifa unototiza iwewe unyatsoona kuti yatoita Moses. Pachikomo pane nyaya baba vanoti Peter akabuda mujeri chechi yanamata but mujeri uno mamafa wamufuti bishop mamafa wamapostle James was killed. Peter ada kubatwa then the church prayed for Peter. Mwari vakatuma mutumwa Peter akabuda. Ipapo ndakaita problem 1. Ina church isarudza kuna mateo. James atadzi auraiwa church iriko. Tozobva kuti church yakanamata. Peter akabuda. Inda pana James church yari kunamata. Bororo ukaona vanhu vakunamatirawo ndongo uri kunairaitiwo futi. Ipapo ndimbo kutenderera. Indakagara ndaimbogara nambuya wangu kudomboshana. Ambuya kuti kana vakunamata manero takurara paitora mazita evazukuru pane rambo vaidzogorora saka mazukuru aindisi kuti agogo indatirena kuti unamatira sterek zvanzi anotenga shuga dzimwe nyasha ishuga kai taura aunofati fast ni shuga ndonona manga unobvira waberekwa zvako unzoda kuti patange pakubaridzwa kupinde kumusha chikomo cheparuzevha pako chinokuchembera katambura newe
apera simba upenga unakumira musha anosumudzirwa nemaoko ako. Mai vako vakasarana nenzara vakati Mwari mwana wangu muSouth Africa nyanga kune mweya yamukira vanhu munyika yevatorwa munamato iwoyo munamato yopakambani pako une nyaya. Hati munzwisise haana kufunda pakatopromotwa hati munzwisise chausinganzwisise tochandazotsanangura. Kuna muchemberi ari muoffice you know a parent and a blessing usingaoni muna pastor ndiri kufundisa ndandokudzera parental blessing yakasiyana neoffice ya pastor. Akakubereka akapiwa office naMwari yekukupa fati bado panotikudza baba wako namai vako kuti mazuva ekurarama awedzere kalenda rako riri kuzevha rinondoro. Ukatsvaga kalenda papulpiti unokuwara. Papulpiti pane grace kalenda kumusha. Baba vako vanotanga munhu asina kubereka hembe dzavanopfeka dzinopisa tsitsi nemachipiro akaita hembe kuno kuti mikana yacho so inokuvhurika so vobva yavhara zvigamba zvamudhara uone kuti mikana ivhurike ine. Pachikomo pane nyaya paruzevha pako pane mudhara ari kudemba kuti ndakaberekerei iwe uri mupenyu. Obva watanga kuti I try to work hard make things vakuru imo Joshua imbomira cheka kuchikomo ane ofisi yakapihwa naMwari parent wako yekuti akatanga mazwi akanaka zvakanaka zvinoprovokwa mulife mako. Iwe unorega mudhara achikuparara kudaro kuti mudhara wangu asina kurongeka haana kushandisa mari yake zvakanaka even asina kurongeka iwe remains your parent. Bhaibheri harina kuti kudza baba namai vako robva rati koma kana rin'angasiya. Ofisi iyo even vachitoroya ukavaitira chakanaka pane zvinoprovoka mulife. Kudza baba namai hapana kana koma kana asina kurongeka musiye mudhara here. Ane Mwari vakati let the birds fly nanhasi ostrich yabhuruka Mwari havane nhema ostrich itori shiri itori mapapiro inondokandira mazana. So munhu anoti because chakasimba so kondege yakanzi let the elephants fly inga hakuna vhesi yendege padzinosumuka haisi weight money. Ukatarisa zvakaita ostrich ndo clear picture. Ostrich yakakura kwaiso muchidiki dzikangoita shoma usumuki pamwe pacho haasi Satani. Your parent is on that hill. Your pastor is on that hill. Your prophet is on that hill. Your brother, your sister is on another hill. Kune zvikomo zvine madimensions egrace dzekuti ukanoprovoka nyasha ikoko even pazasa vanhu vanoshamisika mani. Iwe zvanzi Mozisi akasimudza Joshua aikunda hazvina basa kuti maAmalekites vane mastrategy akadii. It's the hand of Moses that determines the result. Mubereki akati Mwari mwana wangu wamakandipa muchengetei paCape Town. Zvinouraya zviriko chinonzi nyasha chitye kuti uri munyika yevatorwa. Bvunza Esther munyika yevatorwa akaitwa Queen Esther. Bvunza nyangwe naSamson munyika yevatorwa akauraya vakawanda. Mwari kana akuwanya sachose. Oh yes. Iyo kuchikomo kwako kuri dry hakuna chini. You are busy. Eni nezvimwe zvinoitika muupenyu hwangu zvanotoziva kuti haisi minamato yangu iyi shuga. Ndakati musamatendera ndikamuchemberi wangu ndikamutengera masamba chaari ordinary. Zvinondiprovoka kuti ndikamutengera coffee ndinofanira kukomborera. Ini vanotenda nemutupo ka. Soko kani soko zandasimuka. Toshanda tese wani takafanana tiri mapasta tese batakafanana wani inda zvake chizo dai so azisi panapa pachikoma. Sometimes the way I will preach to you ofunza kuti I'm a powerful preacher, you are wrong. You prayed to God, and as a mouthpiece used by God, I'm riding on your prayers to minister to you. Saka uchiona every church yaunoparidza
matter in a different dimension of flow power. Not because the preacher is powerful, but the way you prepare yourself, the way you pray for the revival determines the grace that will flow in that revival. Ndinotochiziva kuti pachechi panopaka namatu wakomana ndatuya ndiri dry but Mwari vanishandisa zvandiri kushandisika nazvo. Mwari ari kupindura minamato yenyu. Use me. Moses davanzi daura nedombo akarova mvura yakabuda yabudirei vanhu vane nyota. So nyota ine vanhu inoita kuti Mwari anzwire tsitsi vanhu kudarika mistake ya Moses. So atona nevhiri muera munogona kutoita maresults. Why nokuti Mwari kana andouya wakanamata kuti Mwari taurai neni. Kana inini munhu ndakutaura Mwari ndinoraidha on your prayer request. So zvino zvakanaka kunamatira mufundisi wako. I'm sure I'm done. But tichinganana naye nhasi pachikomo pakamira sei. Ngati pachikomo pana parents, pachikomo pana pastor, pana prophet, pachikomo pana shirikadzi nenherera. Bhaibheri rangu Mwari anoti ndi Mwari weshirikadzi nenherera. Unewo unombominista muupenyu hwavo vanoshaya. Pane chimwe chikomo koneniwo minamato yako nezvipo zvasvika. Pane paunorangarirawo nherera here neshirikadzi nevanotambudzika. Pamwe pacho hazvisi mubattlefield. Kuona kuti mastructures ezvikomo zvako pane vanhu vari kutaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwako. I've got friends vandakakurira kumazovo umwe angati so close to me. Ndakaita vow in my life pese patinoenda kunomuona kumba kwake ishamwari yangu taigara tese. I make sure shamwari yangu haashai hembe yekupfeka ndiri mupenyu. Chinja life yemunhu one chete kwete 21. Iyo pese paari munamato wake wakuti Mwari shamwari yangu yavakandipa tremo murangarire. Saka unomukazwa kuti hapana pazviita pazviite. Kana maoko akasimudzwa kuchikomo munozongoshama kuti tamuvharira but abuda. Taramba kuti apromotwe but zviri kungoita. Maresults eupenyu haabve mukuita kwako chete, anobva mukushumira Mwari mumapositions ezvikomo zvakasiyana. Mubvunzo wandiri kukusiyira wako mubereki akati aite prayer angakufungei. Chii chawakaita chakaita kuti baba vako vanzwa kunyemwerera kuti akabereka chii? Misodzi yaunochema pano paauta ndoyanda yakuzokupindura kuti Mwari hasi kuzviponda kumisodzi. Mwari anoona zvaunoita. Unoita mubereki anoitiswa maricho ekushandisirwa shuga nevamwe vana vanochengeta vabereki vavo votengera vabereki vako shuga vakonzi sakurai line rese tikupei shuga iwe uripo so ende unochigaro futi kuchechi. Orono zvimwe hazvidi munamato zvoda shuga. Ndokumbera simuke tinamati.